The book of Samuel, 1 Samuel chapter 30. 1 Samuel chapter 30. Musoro shoko wandida tsilipe at the 3 days before. Title ya dinner is 3 days ago. Kana kuti 3 days before. 3 days ago or 3 days before. Now debate pamusoro pe Mhinduro kana kuti answer. Nokuti takanzwa kutaura kwevanhu kunoti iko Mhinduro yashe inononoka. Avasi ishe vakadaro asi vanhu ndozvavaifunga kuti ishe vanowanza tinonokei. So nguva yekuti munhu unenge uchingoti hazvichaita because Mhinduro yaMwari inononoka zviro yashe. Kune vamwe vanhu Mwari achapindura, kune vamwe vanhu Mwari akapindura. So it depends. Mhinduro unayo kare but hausi kugona kuziva kuti ndiyo Mhinduro yacho. Vana veIsraeri pavakapiwa chingwa murenje havana kuchitrita sechingwa nyangwe vakadya because vaiva nenzara, but vakachipa zita risingaite rekuti mana zvinoreva kuti what is this, kureva kuti vaitova nemubvunzo iye Mwari achipindura dambudziko ravo. So pane level yekuti you operate palevel yemana, yet God is bringing bread into your life. Vakapiwa chingwa vakachipa zita rekuti mana zvinoreva kuti what is this, wekuti havazive kuti chii. Sorova but vanhu vari kudya what is this. Zvinoreva kuti vanhu vanosvika pakusaziva kuti Mwari vapindura, nokuti vane mamwe mapinduriro ekuti kana usina kukura unogona kusaziva kuti ndokupindura kwacho. Ini ndichiri mukomana kudhara, kuza pandamudhara kuti chiri mukomana kudhara. Vanhu vanofanira mufana, ini nditone muzukuru. My first born was married last year. Saka I'm 46, nditone muzukuru. Chinondinakidza kana mukwasha achindoombera nofunga kuti mafanisi. Because handauzijaira. The first time ukamuita atizva. So I thank God for that grace. So let me read. 1 Samuel chapter 30, verse 1. Now it happened when David and his men came to Ziklag on the 3rd day, that the Amalekites invaded the south and the Ziklag, and attacked Ziklag and burned it with fire. Verse 11. Then they found an Egyptian in the field and brought him to David. They gave him bread and he ate. They let him drink water, and they gave him a piece of cake of figs and clusters of raisins. So when he had eaten, and strength came back to him, for he had no bread nor drank water for 3 days and 3 nights. Then David said to him, "Whom do you belong? Where are you from?" And he said, "I am an Egyptian, a servant of the Amalekites. My master left me because 3 days ago I fell sick." Don't let them scripture, but 3 days ago I fell sick. We had made an invasion of the south of Kerites and the territory which belongs to Judah and south of Canaan, and we burned Ziklag with fire. And David said to him, "Can you take me down to the troop?" So he said, "Swear to me by God that you neither kill me or deliver me into the hands of my master, and I will take you down to this troop." Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Ziklag, musha wa David wakapiswa. Iye akasvika after 3 days. But after 3 days, vakasvika muZiklag, vakasvika musha wacha. Then he inquired of the Lord. It's a long story. Ndokubva anamata. Mwari ndokubva vamuti pursue, overtake, and you recover all. Unati ane guarantee ye recovery. Mwari vataura muprayer kuti tevera unokunda, you recover everything. But on his way mupath yerecovery, he met this man. So murume ataura achiti 3 days ago I was left here, which means David paakanamata on the 3rd day, Mwari vakaenda muterritory yenenemy.
ndokubva vakonzera murume uyu kurwara kuti ave rejected asiwe parod. Why? Nokuti akasiwa murod ndiye achaudza David kwaanofanirwa kuenda for him to recover. So 3 days ago David was already answered by God in 2 ways. Number one, he was answered in an audible voice to pursue, overtake, and you recover. And he was also answered nechinhu chiri practical, chiri tangible, kuti Mwari vakakonzera kuti munhu asiwe murodi. So kazhinji, alright, I'll tell you this way. Mwari kana vachipindura munhu, vanomupindura in 2 dimensions. Vanomupindura audible voice or by preaching. Unoparidzirwa nyaya yokuda kunzwa pfungwa yaMwari, but the manifestation haiuye nokuti wati powerful kana kuti thank you. Inouya nekuda kwekuti on the ground you know what to do. In other words, ndikati Mwari vanopindura halfway, the other half kuita kwemunhu kunoita kuti acomplete answer yake ibatike. Mwari vanopindura halfway, the other half men must know what to do kuti ive a complete answer. That's why Jesu akaporesa munhu aibva ati kutenda kwako iye ndiye ane power, but pane demand yefaith for power to manifest, which means pane zvaanokuitira uiwe une zvaunofanirwa kuita kuti zvaunoda zviitike. Alright, so David wanamata Mwari vamupa answer, but along the path une zvaanofanirwa kuita kana asangana ne-this man ari thirsty, ari hungry, kuti anodhila naye sei. Number one, munhu anonetsa kudhila naye zvakanaka nokuti paataura abvunzwa kuti ndiwani, ataura kuti inini ndini mumwe wevanhu vakanopisa Ziklag. David is after these people vakapisa Ziklag. He wants to fight them, he wants to recover. But David wakaziva kuti chandinoda kurecover uyu haana, although ari enemy, so there is no need to kill him. Hapana chandinomurera kana kumukuvadza, bo ndatevera kurecover mombe dzangu, makwai nevana. Saka avatsano, although vari part of the enemy, kuvauraya handigoni kurecover anything. So what I need to do is to treat him better, kuti andipe information yandisina. Nokuti Mwari vakamupa information yekuti tevera unokunda, but direction Mwari havana kumuudza. So David waingofamba ndofunga hameno kwainangana nokuti haasizwa kuti vaenda kupi, but along the path there is a man asiwa. Chakaita kuti murume uyu asiwe, he was now useless, he was sick, but kuna David is useful. Zoreva kuti pamwe pacho Mwari vanokupa answer, blessing nezvinhu zviri useless. Saka uchiona une zvawakatarisira zvihombe zviri useful, dai Mwari vaita yese vakakupa zviri useless, nokuti ukashanda nazvo zvakanaka zvive useful. Because this man ari useless to you, nokuti anorwara, arejectwa, asiwa. Ukatomuregawo achifa anongofa, but anofa neinformation iri valid kurecovery yako. So to the Amalekites this man was useless, but to David this man was still useful. So there are times yekuti Mwari vakakupindura, vakakupa munhu anenge munhu asina nebasa rese. Saka uchiona uchiramba uchiti Mhinduro yasha inononoka, gamba ndounononoka kuziva kuti wakapindurwa, but wakapihwa chiri useless chaunofanirwa kufeeda kuti chive useful. One day ndaitaura chimwe like a joke, inofanira majokes today, I'm still preaching. Ati mwakanama kuti Mwari ndipewo mudzimai mugiant, wozi vakadzi vanobva kuna Mwari. Ndokubva ati Mwari ndipewo mugiant, Mwari ndokubva vamupa slender. Ndokubvadzokera kupurira kuti bati wandikutaura naye wamati mandipa islenda, muyamushena akamuzerezera kuti fidha uone kune zvinofidwa. Ane potential wekusimba munhu, but paakauya kwacho panoonza hauchazviona ungasiyana kuti unosimba. Kuda kuti uri giant riri pa-wrong place. Kuna ari kukutora seuri useless. So David kune chaanonzwisa kuti this man arejectwa, but pane connection iripo spiritually. He was left here 3 days ago. You know what? 3 days ago I prayed to God, which means Mwari wangu wakanipindura 3 days ago. Akandiudza kuti tevera unokunda, saka munhu wandiri kuona ari kutaura kuti 3 days ago ndakasiwa pano. David ane understanding in my figures kuti kana ndakanamata 3 days ago uyu akasiwa pano 3
days ago, this man is from God. This man is appointed by God to help me. But any revelation yakaona kuti hakuna coincidence yakadaro kuti ndiri kunamata kuti mari ndoda kurecover 3 days ago, then ndosanga ndiri murume kuti 3 days ago ndakasiwa pano, yet ndine information yekaufanira kupedza. But this man had valid information. He was sick, he was hungry, he was thirsty. Charlie Dachi to gain strength, anoda kupiwa chikafu. But unomupa saying here, I'm part of the team that builds Ziklag, which means it takes deeper revelation to feed your enemy, which is about inside you there is something good for me. Kune vanhu vari kutsvita sema enemies, but vakaunzwa naMwari in your life for something good. Amen. Amen. Truly, ataura chokwadi kuti I'm part of the people vakapisa Ziklag. But ndiri pano ndakasiwa nokuti ndauseless, havachandida. Kureva kuti zvakwauri kuti ukandipa chikafu ndikava nesimba, ndinogona kukuratidza kwaenda vanhu vane zvinhu zvavo. Yet ataura kuti ndiri part of the team. Saka chino pane nguva kuti vanhu vakakunyeya, vapedza kukunyeya pana anouya kuzokuudza. Not even enemy yako but inoshanda kusave kwako. Most pavaita kunyera vakatoudza kuti musazvitaura. Vachakaita kuti azvitaure ndiye akadyarwa naMwari mutimu iyoyo kuti pese panoronga zvakaipa against munhu panofanira kuita hwana anonzi asina hwana. Kamba ane hwana pazvinhu zviriyo naMwari. This man wakatreatwa as a useless person. Vakamusiya. Unaziva chinhu chiri more powerful mumuhondo. Information more than the weapon. Information iri valid. So uchiona a wounded soldier wamuri kutadza kubatsira, vanga vane a tip yekuti unotofanirwa kumupedzisa. Why? Because akabatwa nema-enemies, akaitwa a prison of war, vanotanga kuextracta information inokonzera kuparara kwenyu. So era yakaitwa nemaAmalekite kusiya munhu anotaura uye ari mupenyu. Hama dzangu munhu kana ari mupenyu hadadiwi, anogona kuzorecover asangana nevamwe vakatumwa naMwari mulife make. Munotozvishanda kuti ndiye watakasiya here ane nzara achida kufa. Nokuti munhu akuda kufa asi munhu afa. Hauzivi nusara ichitambika. Nokuti varume vakakanda Jona mumvura vakatoenda nemeseji isiriyo kuti hakuna watsana watanyudza kunofira mahara. Gamba pane mutambwa pasa yekuti iwo havasi kuziva kuti Mwari ane zvaari kuita. So there are times yekuti zvakatumwa naMwari zvinototamira kana wamangwa nevanhu vanewe. So Jona hagoni kuenda kana pasina vanhu vanomunyudza. Munhu mupenyu ari dangerous. No matter ari wounded, asi educated akadi, but as long as anorarama mupenyu, pane chinogona kungotuma 3 days zisati dzapera pane chinomushikira. First day hakuna akauya, second day hakuna akauya, but on the third day akaona team ya David yasvika. So David pano kuti ave complete answers naMwari pursue, overtake, recover all. Akushanda ne-wisdom, feeding an enemy to extract the right information. That's wisdom. Nokuda kwekuti kana usina wisdom unoti ndatowana number 1 enemy nako demonstrate upfinye wangu. Achabata sure kuti Ziklag haipeswa. But others thought this man, kana ndakasiwa 3 days ago. In 3 days ago I prayed. Mwari vakatitevera so munhu ane chekuita neupenyu hwangu, nyangwe ari pate yevanhu vakapisa Ziklag. Saka kubva amupa zvekudya, akafidha munhu anzi ari useless neimwe timu. Unomboziva kuti he found an Egyptian in the field. Tine vanhu vari mufield muvhaini yaJehovah vari useless kana vachionekwa nenyika, but vari useful kune vanhu vanotenda vanoziva zvinotaura Mwari. Saka uchiona kuti pamwe pacho uri kutadza kufidha information, uri kusiya a dying prophet ane dead reviver. Pick a signal yekuti this useless person is part of the answer. Aiwa, ndiri class. Kana wauya muzvinhu zvaMwari manje zvakashoreka zvakazvidzika zvinotakura nyasha dzinotyisa. Mhinduro yakatouya mudhara,
But Mhinduro pairi pacho pane hunger, pane thirst, pane seed. So Amaleka is revelation yekuti munhu watiri kusiya watiri kuti haana basa anogona kuita basa mulezi vamwe vanhu. So tine vanhu vakapindurwa naMwari ende denga rinototariswa nezvemunhu zvakaita kudhara. Ade kuna Exodus Bible rinoti Genesis 15 verse 13 and 14 Mwari vachitaura naAbhurahamu vana vako vachava nhamba muIjipita for 400 years and they will come out for 400. But when Exodus 12 performs, after 430 they came out. Where is the missing link here? Kuti Mwari vati 400 years. Vanhu vacho vamu problem vakuita 4 days. Uchaona kuti 30 azvina kuti Mwari vakareva nhema. 30 dzine chekuita nezvakaitwa nevanhu vari musituation iyoyo. Chii chavakaita? Vari kufanirwa kubereka Moses anoburitsa vanhu muchallenge. Havana kutanga vabereka Moses. Vakatanga vabereka Aaron, vakabereka Miriam, vakazobereka Moses. And to make matters worse, Moses aberekwa kuti aburitse hama dzake muEgypt. Pachakaitika pekutanga nechipi, hama dzake ndo dzakaburitsa Moses muEgypt. Vachiti tinokutengesa kuna Faro wakauraya muIjipita. So Moses ndiye akatanga kubuda muEgypt, but ane destiny yekuburitsa vanhu muEgypt. Kuti vanhu vanosvika pakuchona nekuti vari kurejecta zvakati naMwari zvivabatsire. Pamaona kundinzwa explain again. Moses ari supposed kuburitsa vanhu muEgypt. Ndiye akatanga kudzingwa muEgypt nehama dzake. Zvanzi wakauraya muIjipita ukaisa muvhu toda kukutengesa kuna Faro. He was a man of good heart. Nokuti paakaona muEgyptian achirwa nemuHebrew akapindira akauraya muEgyptian. Anoti hama dzake. But pakaita problem paakaona muHebrew achirwa nemuHebrew. Usandopane challenge nyika ikarwa nechurch tinonamata tese kuti nyika iteregeze. But church ikarwa nechurch tinamata Mwari one panonetsa. Moses akaona muHebrew achirwa nemuHebrew. And no dispensation yatiri yekuti enemy yechurch neimwe church. And fight yacho ninetsa kubata. Because vamwe ndeve off vamwe ndeve in. Zimbabwe watofa. And vese vachinamata Mwari. Vane hibhuku yakafanana. But vachiti muri kuofera muri kuini. Saka vanonetsa kubata. Moses vese vana Mwari. Saka Moses paakada kubata hama dzake ndopaakati tokutengesa nehama dzake. Ndobaatiza akaenda kwaakaenda achitiza. Calling yake ndeyekuburitsa vanhu. Dambudziko rake ndeyekuburitswa nevanhu vanofanirwa kuburitsa. Saka 30 years dziri kubva pacharacter yevanhu vanofanirwa kubatsirika nekuti havasi kubatsirika. Indakati mulife mweyo iriko yekuti kune vanhu vokuti muchida kumubatsira munosvika pakuti basa habatsiriki. Munenge mune shuke kuitira zvakanaka but mukatarisa nyangwe nemunhu wake munoziva kuti tikatomupa mari yacho hatina zvataita. Dambudziko rake riri kuda mari but tikatomupa mari tatomupa futi dambudziko. Muupenyu kune vanhu vasingabatsirike. Unenge une shungu une moyo but unotoziva ini nemuzukuru wangu wokuti kana ukamutengera hembe wadzokera kutauni unozozwa kumuchemera kufonera kuti akatengesa. Ukatomupa iri mari wese. Alright, akukutengera grocery rinotengeswa futi. Unoziva kuti muzukuru akaoma. Batsirike. But moyo ukamurura kuti but muzukuru todii. But unozoona kuti hatina zvatiri kuita. We are trying, but nyaya yekudhakwa inoita kuti atengese nyangwe neshuga, atengese kuti ndinono. There was a man left. He was a rejected man, but he was part of the answer to the people of Israel. Church asking a problem one. Kuti pese pavanonamata Mwari pavanopindura, vanomubata pavanoti I receive. Powerful, but when you touch there is action to operate on the ground. No, did you meet when a David demand of a good character to feed somebody who is dying? But demand your wisdom to know could we become information yet Second, I want me to no. Why not Mhinduro Dzakauya sekunda this Mhinduro dzakasema problems. Unombodzwa kuti chino chikandide chapo. Zimwe nguva achiite nyore nyangwe chiri chapo.
Jesu ndiye akabva kudenga chinza kunofira vanhu pamuchinjikwa. But asati aenda pacross pakapitirwa maelection pakavhotwa. Munodani Jesu kana kuti Bharabhasi? Panovhoterwei kana winning candidate itori kudhara. Akanzi nababa enda panyika unosvika vanhu. But panyika pacho kuti aende indava murume uyu ari kuda kupa edhabho uye nerudo rwakanyanya kumunhu asiri kubereka, achitadza kuzviitira kune munhu akabereka kudhara ane vana varipo. There is something chiri beyond natural sight chiri kuoneka. Ichocho ndo chakavanzirwa munhu naMwari. Saka uchiona kuti kune vanhu vekuti vakazosimuka unodemba kuti but ndaimuziva mani. Ameni sei ndaingomuignore, ndaimuziva aitogara kuraini kwedu but ndaishaya. Kune zvakavanzwa zvinoonekwa nemeso emweya bedzi. I always give people this example. Kuti president vari kuchikoro vaitovawo mukomana aitopfimba wasikana. Kune vasikana vaitorambawo. Zvekuti musikana iyeyo izvezvi vagogo akaudzawo zukuru wake kuti ndakatomujamuka, zukuru anenge achapopota uma. Kuti ndamune mhepo so. But zvisiri kuzikanwa nevazukuru ndezvekuti haana kunge ari president kuchikoro. He was simply a student. But mune changa chakavigwa maari chaigona kuita kuti vamwe vanhu vasachione vamusiye. Unoziva kuti mvura yepamara inoita zvinhu tu, inovava uye inotapira. But zvinodhipenda nekuti auya ipapo ndiani. Vamwe vakatoisira kuvava ikoko. But Israel payakauya yakatanga kunwa, vakanzwa yavava vakataura naMwari wavo, yakatanga kutapira. Zvoreva kuti zvimwe zvinhu zviri kuvava nhasi hazvivave, zviri kuvavira iwewe nhasi. Nokuti vamwe vanhu vakazopinda mazviri vachakuudza kutapira kwazvo. Munamato wangu newako masikati ano ndokuti tive nemeso emweya, tigone kuinvesta pasingainvestwe nemunhu ari carnal, panoinvestwa nevanhu vari spiritual. Yatinayo ndeyekushayiwa original information. Torarama tine the second hand information yatinogona kutogamuchira. Why? Nokuti kana mukadzi akabirwa mwana haana kusiwa akadaro, akapiwa mwana. So pane kutorerwa nekupiwa chaida kuti fananei nechawatorerwa. Saka zvinotora the original knowledge yekumboziva chaimbova chako, kwete kugamuchira kuti mwana, but pane zvaunofanirwa kuona. So zvakafanana nyangwe newanano, kuti Mwari vakakupa wanano iri design, iri kubva muruoko rwaJehovha. Unofanirwa kuchiziva the mind of God concerning marriage. Samuchiona shoko rinoti the blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. Zvoreva kuti pane pamwe pekuti you become rich but uri mu deep sorrow always. That's a sign yekubva waziva kutaiwa kana zviri zvaJehovha, the blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. Ropafadzo yaJehovha inopfumisa and haina kuchema. Iye anoti takurai joki rangu nokuti rakareruka. Carry my yoke, for my burden is light. So pese paunotakura the assignment of the kingdom of God, chichaita kuti uzive kuti this is the original assignment. The burden is light. I always joke this way, nditaura nevanhu kuti ukanzwa zvaakurema pamwe pacho haudi kushingirira, unofanirwa kutura pasi wobvuka. Perfume yakangoshandiswa ikatomupa zita rekuti chifeve, nokuti paaifamba achionekwa achiatracta varume, so perfume yakamupa zita rinonyadzisa kunomutukisa. But agona kushifta uya kuna Jesu ane zita rinonzi kwese kuchaparidzwa vhangeri in memory of him. Sakamiseni washaisi, sakamiseni chimbo chiri pauri. Mwari vakachiisa pauri kuti chichiblesse mhuri yekwako, chisimudzire upenyu hwako. Vanhu vakatendesa paroside. Jesu chaari
gift yake chinodiwa kuti ashumire Mwari wamupero pafadza. Kona muruka kwese vanogona sereke vamutambo umutawo maimvundisi anonzwa loss. Changer. Jesus is a direction changer. Zvaifanwa kuenda kune vanhu vanoremekedzwa zvinogona kuuya pauri iwewe. He can change direction. Zvinoti zvinowanikwa nevanhu vane hama dzavo dzakabudirira iwewe neunherera iwowo. His hand is not short. He is a game changer. Believe in what he has already done by Calvary and you see things coming away. Father, we thank you for speaking to us. Munogona kuchinja direction ezvinhu zvimwari. Zvizhinji zvafanirwa kubatwa nevamwe vanhu. Munogona kuzvisa muruoko rwevanhu vasingatarisirwe. Obed Edom hatina zita rake pakunotora areka. Tine zita rake pakumbotambidzwawo zvinokomborera. Mutsvene wakatendeka. Vazhinji hatina mazita panoitwa mameeting mahombe panotaurwa zvikuru. Pachatinoziva makanyora zita redu mubhuku reupenyu. Nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. And your hand is not short. I pray for the direction to change. Basa raimunzvenga ngarichiwanikwa muupenyu hwake. Imba yaimunzvenga ngaichivakwa muupenyu hwake. Obed Edom mukamuwanira nyasha. Areka ikananga nekumba kwake akaropafadzwa. Baba ndakutaura the presence of Jesus muupenyu hwevanhu. Kuti uvepo hwaKristu ngaude nezvimwe zvinhu zvinouya muupenyu hwevanhu. The direction must change. In the name of Jesus. Amen. Still one of the disciples. So 8 days later, Jesus appeared again. Thomas was with them. So Thomas this kind of church. The next service was among the people. This kind of church so church iri kupa welcome, iri kuopen a hand to this kind of a pastor. Abuda pachena kuti kana zvasvika level hatisi kuzvitenda, but havana kumuchacha nokuti mumazuva atararama ukasatenda zvatendwawo nevamwe you become an outcast. Ukasaitawo kuitwa nevamwe vanogona kusakugamuchira. Chechi ya Thomas chechi inogona kugamuchira. Abuda pachena iyi message panachandanzwa izvi handizvitende, but next Sunday Thomas anenge ari. I just love this church. Inopa vamwe ma second chance. Inopa vamwe ma opportunities. Nokuti mumwe akakundikana vanhu vanogona kugara pasi oti uyu achaita uyu hatichada. But church ya Thomas inoti nekuramba kwese kwaakaita akatouya kuservice tikuda kumuona ari pakati pedu. So Bible rati he was among them and Jesus professed. But Jesus wari kuadvertise kuvanhu. What did Jesus advertise nebantwini? Kuti uyamona. Uthi buyandibona. Asiya munyima mvura. Uchiye emnchamanzi. Ipapa vanondinetsa. Kuyandihlupha mina. Munhu anoudza vanhu pamusoro pamwe. Umuntu yachela abantu phezu kaNkulunkulu. And asina chaanoita. Angayenzi lutho echechi yakhona. Angatoudza vanhu kuti Mwari akanaka. Ukuthi uNkulunkulu muhle. Angatoudza vanhu pamusoro pechechi yake. Echela abantu chechi. But chechi macho hana chaanoita. Chechi kayenzi lutho. Hana chaanoparticipate. Akuna ntayiparticipate. But anoudza vanhu pamusoro pechechi yake. Phezu kaJesu. Anoudza vanhu pamusoro pamwari. Yachela abantu phezu kaNkulunkulu. Akushandira Mwari wacho. Anosiya chirongwa pasi ototiza. But kana ari muguta anotaura pamusoro pamwari. But kana ari muimba yaMwari yacho hana chaanoita. Akuna ntayenzayo. Imember chete. Imember. Hana chaanoita. Akuna ntayenzayo. Haroveyo. Kadofuthi. Hana chaanoita. Akuna ntayenzayo. You know Peter.
I used to think that Peter was the strongest among the Angicabanga disciples. ukuthi Peter wayeqinile. Why? Because they Ngoba akabathwa Jesu achendwa naye. manje uJesu hamba naye. All of them ran away. Babaleka abanye. Peter followed. uJesu uPeter So I walandela. thought he was a strong guy. Ngicabanga ukuthi uqinile. But Peter phakathi Kodwa uPeter landela. akazonze nomwe msikana. Wathiwa ibuzwa ngomunye Umumwe wawo. ngomunye wakhona lo. Akaramba ka3. Wayala But kathathu. Peter anotevera. uPeter yalandela. Kuti anorambira iko. Ukuthi yalela khona ngale. Vamwe vangatutiza zvavo. Abayi babaleka. But Peter kuchechi Kodwa harove. uPeter kalove chechi. Anongoya kuzoramba zviri kuitwa muchesimo. Yalo konze chechi. Chese chaitwa hapfume. Kokwenza uyayala uPeter. But kuya anotouya chete. Buya kuphela. Unoda here kupora. Tine vanhu vari pazvinhu. But vasakashowa action kuti vanoda. Amen. But varipo. Amen. Unyanzwa kuti munhu mumba arimo but imba adipo. Kune mweya wekuti imba yacho unenge wanayo. But pauri patooneka kuti zvaanoita izvi hazvitaridze munhu anoda imba yake. Why? Nokuti kungova mumba first stage. But pane zvinoitwa zvinotaridza kuti imba yacho unoida. Unozakana ukanamatirwa ukavana basa. Hauende kubasa nguva yaunoda kuti dei minana. Saka namatirwa inopera. Because anoda basa anoziva time yekubasa. Anoda ane zvaanoita zvinotaridza kuti anoda kuropafadzwa. Anodarika panguva church member ane zvaanoita zvinoonekwa nedenga kuti uyu anoda. Anoda kuti Mwari vamusimudze kubva paari. Ane zvaanoita ari ipapo zvinodenga Mwari kuti munhu anoda kusimudzwa. Unoda ngatingopinda church is not enough. Chikoro takaenda tikanofoira. Why? Because tanga tisingade kupasa. Zvataita zvaitooneka kuti hapana kunoendwa. As attendance tanga tisinganofi. Hakuna chinokocha kuti makore agara muchechi akawanda. But hapana zvinobatsira zvinoratidza kuti pane zvakaitwa naMwari muupenyu hwako. Waane mavhesi ekuti those wait upon the Lord. Zvoreva kuti kune imwe message isingataurike kwako, but inofanirwa kukuencourage, inogona kutaurwa nevamwe. Zvingarevei mukunamata kwedu? Ndezvekuti iva a teachable spirit, a heart to learn. Usava church mentality, iva kingdom mentality. Zara nepfungwa yeumambo hwaMwari. God can use somebody to speak into your life. Remember, prophet vakagara padongi. Prophet vakagara padongi. Musi uyu havasirivo vari kuona, but dongi ndo riri kuona kuti mberi kwaita mutumwa. Dongi harina kungoona bedzi, but rakapiwa futi the grace, the power of speech, rikataura naprofeti. Kureva kuti pane kwavaimbonzwawo mashoko, but this time Mwari vari kuti chawakagarira, nokuti munhu unofamba akagara pabhiza. Kureva kuti chawakagarira chiri pasi pako chinogona kupiwa same grace dzaunopareta nadzo as a prophet, kuti ndiwo unoona dongi romboonawo rotaura zviri kumberi rokupa futi warning. Kureva kuti we must have a teachable spirit. Tinofanirwa kuzara nehumility yekuziva kuti God can use anyone to speak into our lives or to encourage us. Saka kwese kwaIsraeri kwakashayika munhu akapa courage kuna Gideon. Svika Mwari vakasarudza kuti kukembi yemaenemy, go there and get encouraged. So tine vanhu vatinogona kutreata as enemies, but God can also use them as a mouthpiece kuti vataure zvinhu muupenyu hwedu. Kune zvinotaurwa nevavengi vako zvinogona kukubuilda. Dai waiziva the other side rekuti favor iripo but pane kafaya karipo, zvimwe zvacho waigona kudzimbomira. Why? Nekuda kwekuti favor inodiwa but fire. Bible rangu rati because of the heat a viper came out. Yeti chandiri kuda kana kuchitonhora is the heat. Chandinoda kana ndichitambudzika imari yacho. But because of the money kana yapo, Baba vano divorce.
we shall go. Maria tuyauya mumba. Mudara akachinja property nemumu zvese. You begin to wonder kuti pane class yakuonekwa. Favor imari yauya. Fire idivorce yakusimu. Unenge uchati Mwari nhamo yangu ndoida. Because imba yangu inenge yakabatwa nenhamo, Mwari inotondipesanisa. Ndiporofita hangu but pane wandikunhonga kuchana so. There is favor, there is also fire. Favor nekuti taenda paisland yemalta. But Bible rati paisland yemalta pane nyoka dziripo. Hapana huni nemutu chete, hapana vanhu vanokuda chete. But vane zvavanogara nazvo, zvavanoziva kuti kana zvakubata. They were expecting him to fall down dead. Kana vanhu avanzi they were kind to us. They were supposed to help you, not to just wait. Vandikurumvira kuti vanhu vane level of help yavanokupa to a certain level yeability yavo, but pane nyaya dzekuti kana dzakubata they cannot do anything. Kana panaya patonhora vanogona kuvesa moto, but pane level yazvinosvika zvekuti vanongopeta maoko voti ameno. Izvezvi tichena kuti dai vanhu vamira nei zvako zvava level yekuti naivo vatopetawo maoko nokuti vane record. They were expecting to swell up or to fall down dead. That is the life. Any sign, you neither see wind nor rain, but the ditches will be full of water. So, pane secret ndepekuti, despite kuti hapana ma signs, continue to trust God, continue to do action ye faith, digging ditches in a valley. Kusina mepo, kusina rain, but over an encouragement from the word of God. The word of God itself must encourage you. Shoko ra Mwari iro pacharo ngarive chinhu chaunobenka pariri, chaunopa trust kuti nyangwe vanhu vasuduruka pandiri, connections asisipo, maybe the economy isiri favorable kuti ndive successful in terms of business randiri kuita. But one thing I know, he makes a way where it seems to be no way. Unogona kukonzera kuyerera kwemvura ichibva kune imwe nzvimbo kuti ipinde mumaditches andachera. Zvanzi mvura yakayerera kubva kuEdom ikanofila maditches iwayo avanga vachera. So pane dambudziko ndepekuti pane nguva yekuti tikapiwa vhangeri rekuchera makomba, iko kusina mvura iri kunaya kana kupfuna, kusina mhepo, unoona sekunge mvura yacho haisi kuuya nekuda kwekuti pagara pasina rwizi, imi ndimatoita kuchera. Kureva kuti ndiri kuparidza vhangeri rekuti you can create a river, you can dig a ditch, and the Lord will make favor flow into or through that ditch. Chiripo kuchera makomba, Mwari vokonzera kuyerera kwemvura mumakomba awachera. But gomba